tireka muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe regendi kudzeni kukuzivisa zviri kuitika matimana ose nyika ndirimo ndiri mukati mekufamba dzimwe dzetinga dzakabata ndokuda kwenguva kana kuti chipenga dzinenge dziri mukati mukati mekusapinda asi muri yeZimbabwe ndinenge ndakapakata ndine update muri yeZimbabwe iri kubvunzwa nevanhu pamusoro pemukomana anonzi Munyaradzi akafira kuzhombo achibva kugogwe kwaChipinjelele regai nditaure njiti muri yeZimbabwe asati avigwa pamakasirepo pai ndipo paya veukamani sati ndataura navo ende havana zvavati vataura kureva kuti patakazvisiyira ndo pazviri asi kana pane pazviri iko zvinozvi redway verudzi rwacho tibatei kuti nyika irira kuziva sezvo makamboya pamhepo mukapupurana kutaura mega kuti zvapapi asi pane chiri kuziva inini muri yeZimbabwe Munyaradzi handisati ndanzwa kuti akavigwa ndine nyaya yandakataura yekusanyati yekwasinyoro muri yeZimbabwe amai ava hama dzavo dzakazokwanisa kuziva kuti munhu akafa asi hapana chati chaitwa vakaziva nei patakataka kutaura nezvenyaya yesinyoro pakutanga zvakabuda muzukuru akatozikana kunzi hama yavo ndori kukonana nemwana pamusoro penyaya yekunzi mwana ari kunzi iti baba kune kiti yakasara pamba. Saka patakazoitaura izvezvi vakabva vabatanidza kuti nyaya ipa yakamboyembwa isisi wedu asi sisi yari kunzi akafa vakangonyarara hama dzakazondifonera hama dzamai ava zvikanzi bhosho ndiwo wakaita nyaya patakaguma nyaya wakaita yaiva yesisi wedu ndiyo here wadzoka naye ndikati hongu saka vakaziva kuti hama yavo ndiyakafa zvikanzi karisatadaniwo hatiende saka munhu ari kumocharira nhasi muri yeZimbabwe sanyati sinyoro pakaipa ndine nyaya muri yeZimbabwe inondiremera nyaya iyi ndeye kuSlovela murume akafa nenzira yekupondwa akaonekwa akarara parodi zvakanetsa vanhu vakawanda vanhu vaenda kumabhazi vachiti ndopatadarika napo hatina wataona asi nguva diki vanhu vakazoona paine munhu aitsvagwa aita 3 days asingawanike akarara ipapo ari kuratidza kuti munhu uyu ropa rakanga riri paari range rakatooma zvekuratidza kuti kune kwaakaponderwa akaya kuzokandwa kuti vanhu vaone murume uyu paakaita kupostmortem ndokudzoka ndokubva avigwa baba pati avigwa kudaro zuva iroro zvikanyira dzimwe hama tiri kumabasa tiri vekure vamwe vabva kuSouth Africa vamwe vabva kuBotswana vamwe vabva kuHarare rufu riri kuSlovenia tiri kukumbira kuti izvozvi panapa kana paine zvinogovewa ngazvigovewe right muzukuru achibvanzi tora hembe waridzai rupasa yebo vamwe waridza rupasa kudaro hembe padzakaunganidzwa mukoma KB ndobva dzaiswa parupasa zvakaitika pakaunganidzwa hembe dzemufi parupasa ndo zvaita kuti ndiuye pano Slovenia dai matotaka kutungamira chikonzero ndimi munacho tibatei Slovera 0713938538 ndiyo WhatsApp National FM Radio WhatsApp yatu imweyo ndinayo zvakare yandakangosiya ndangoti dyo ndangotaura zvimwe chete nezuro kuti kune murume anoti iye kana akafara kana kutsamwa anobva aita muhembe mumablanketi obva ati isa mubhavhu kana mubhaketi enda unowachira kumba kwaamai vako ndazokwanisa kutaura zvakare naamai chaichaiwo nyakubereka munhu kuti hongu zvinowachirwa kuno kana kupolisi vakuzviziva pandoshiwedzera kuti paAirport Police Station vari kutoziva nyaya iyi asi vari kutotya kuti why ndine nyaya yemubatsiri sorry Matabeleland yekunkai yemubatsiri akaenda kufamily adaniwa zvikanzi aiwa tapera vakomana ngatikogara tazivana kuti vavhimi nevavhimi ndevapi mubatsiri paakaenda mukoma KB akatanga kuenda kekutanga ndokubva aita bofu ndokubva adzoka akatanga kuona akaenda kapiri ndokubva aita bofu ndokubva adzoka akaita zviri nani kechi3 ndokubva atsva hembe dzaanenge akapfeka ngandu moto ndokubva adzoka vaishanda navo vakati aiwa mukuru wangu vachikodzokera kumba waishanda naye aita munodzokera mega asi mari yakanga yataurwa paka pane mari zvino nokuti zvakafanana nokutsikisa mutanda yanga iri family kechi4 ndo pakazoenda munhu akati handipindi muyadhi menyu zvakazoitwa nemunhu uyu mukoma KB ndozvandakabatira Zimbabwe vanenge vachida kukubatai kuti vatsvage kanhamba dzevabatsiri pamwe chete nekupai nyaya munobatika sei chokwadi muri yeZimbabwe ndikachida kundibata mukoma KB asi regai ndingosiya ndavazivisa kuti muri yeZimbabwe president vakati vana vechikorozvi hamungafani kudzidza muine nzara ukaita dzungu ukaita nzara huoni bhodhi ndobva kwatumirwa chikafu zviri kuenda kuvanhu vechikoro kwakutobikwa sadza netii mimwe mikaka yakanzi inofanira kuti isiwe muporiji
yanzi yakutooneka kumatebho evamwe vaticha inotengesewa chokudya chiri kutengeswa porridge iyaya hachaisiwe mukaka. Mikaka iyoyo mukaenda kune mamwe matebho evamwe vanhu, omwe ticha anonzi ndiye anobuditsa zvinhu izvi pachikoro yakutooneka kumatebho avo ndoko yakutengeswa kumusika. Nyama ikadziga ibuditswe inobva yanzi yakafriza zvikadziga tiibuditsenge day before zvinodza zvitenderwe. Right. Zimbabwe nyudzaikedzo chokwadi muri yezimbabwe ndingoti zimbabwe chedari. Ndapinda muri yezimbabwe ndiri mukati mekureba nekutsodzura dziri kuitika matima nose enyika ino. Tadai kupinda muchirongwa bhoshongora segment part 1 ndiri mukati mekutsodzura nekupfapfaidza. Ndinoziva kuti munenge makabata chimutemo mukati mekufamba nacho. Ndinokumbira muri yezimbabwe udzanai garai pasi nokufonerana pamwe chete nekuzivisana kuti nhepfenyuro National FM haivhari inoramba yakavhura kungave kuchitonhora masikati usiku kana manheru. Haiwa chinenge chakabata kunyange kune nyere dzine mwedzi zuva zvese zvinenge zvakangobata nhepfenyuro mukati mekufamba netiweki yacho haidzimi inenge iri kupfapfaidza nekuti anenge anguva madhamburikiti mutariko wemadhende. Zimbabwe paka ndapindira muzimbabwe muri yezimbabwe Epworth epatoni paki chepa Epworth chiri kuti kudini muri yezimbabwe. Kune nyaya yemurume akaroora mukadzi wake kunzvimbo yeEpworth. Aroora mukadzi wake vagara vese iko zvino zvakasvika pakuita mwana mumwe chete kureva kuti ukona maita mwana musha uri kukura musha uri kuenda ndizvozvo. Vagara kudaro vanhu ava pamba pavo vanoita zvokutengesa wawa doro. Vakangoita chinenge chikebhini chinenge chemazen'e ndo pavanogara ndo pavanotengesa wawa. Vachimwa kutengesa wawa kudaro baba vepamba apa zvikavabata kutsamwa kana kudhakwa vanobva vaita zvisina basa vanozvimesa dzingave hembe. Vachitanga kuita nyaya ndiri kutaura iyi vakaiitira padhoo panopinda nevanhu kana macho vanotengesera wawa doro. Ndiye rikiti pfu pandiri kutaura kuti padhoo ndepekuti munhu wese kana achipinda muchimba ichi anotsika ipapo kana kujamba ipapo kureva kuti ndo panopindwa napo kureva kuti ndo padhoo. Chinonesa ndechekuti mukoma KB kunyange vanhu vakazviziva kuti pakamboitwa hobho pane zvakamboitwa haiwa vari kupinda vachimwa ende vanotosara ipapo. Anoramba chibwera shuwa ade zvadaro. Nyaya yakunetseko zvinozvi ndiye kuti pambapa zvakare pane kuitika kwakafanana nekushungurudzana kwemurume nemukadzi zvokuti mukadzi uyu anogara ari mukati mekupfapfadzwa mukati mekurohwa zvokuti akatombosvika panguva yekuti oenda paEpworth police station kuti anotora peace order kunoripota mhirishonga asi achinzi anotora munhu achiuye mukadzi uye akangosvika kumba anobva adzikama obva nyarara. Zvadaro mwanasikana uyu ane mwana 1 achigara nemurume wake. Baba vazvaonoita kana vari kumba kana vapinda mumba vakarara zvisinei kuti vatsama kana kuti vadhakwa vanobva vasina vaita zvisina basa muhembe vakapfeka matirauzi uye zvene mumablankets. Vapedza kudaro ndiri kumudzimai wavo tora uise mubhaketi unofanira kuti uende kwaamai vako ndo kwazvinofanira kuti zviwachirwe. Ndichitaura naamai vemukadzi uyu vanotaura vachiti chokwadi bhosho mwanasikana wangu ane kaviri achiuya nezvinhu izvi zvichiwachirwa pano ndokureva kwaanoita ndomuudza kuti mwana wangu wona zvauri kuita izvi uri kutoabhuswa ndokushukurudzwa. Akangobva ipapo badzi akangosvika pamba obva agara hadzoke pasina chaitika. Baba vandiri kutaura munzvimbo yeEpworth vari kutodaniwa nezita rekuti izvo kana kuri kuti dai wanga uri ubhinya hwokuuraya vanhu vari kutoshedzwa vachinzi baba bhinya. Asi Zimbabwe ndimi mungagona kusarudza kuti mungataura zita ripi kuti munhu anoita zvinhu izvi kana akushedzwa nezita remadunhurirwa anonzi ani ndora vari kudanirwa Epworth overspill. Asi vanhu vemunharaunda kuEpworth vakuziva nyaya iyi vari kutoshedzwa nickname yezita iri rinotakana D. Zvava nenguva yakakura sei zvichiitika izvi. Mukadzi uyu ashungurudzwa kudaro ndokubva anotorerwa mumwe mukadzi wepiri. Ndobvunza nai iko zvinozvi baba vatsika yavo ndekuti vakatsamwa vanoita hahaha herere hazvina basa chimbuzi chiri kupipa vari ipapo ndo pachiri. Kunyange vakapfeka ndo chimbuzi, kunyange vari mumba ndo chimbuzi, kunyange vakarara ndo chimbuzi, pavari ipapo ndo pavanoita kunyanya mumba kana kuti vakapfeka. Zvavakazotora mukadzi wepiri kamukadzi wepiri ndo zvavanoita zvikanzi kwete nengwete kumukadzi uyu. Mukadzi wokutanga ndo kwavanoita izvi ndiko vanoita izvozvo.
mukadzi wepiri ari kugara pamba ipapo aiwa neparugara ake aite izvozvo. okay wo saka zviri kureve izvi kuti mumwe mukadzi anoitirwa izvi umwe mukadzi aitirwa izvi zvinoreva kuti kusadiwa kwausikanzira isusu ndo maonero edu sehama yemunhu asi mukataura naye anotaura ari pano agosvima musodzi achingobva pano akaenda chete hadzoke pamba pavari kutengesa doro vari kutengesa zviri pamutemo here papa chandoziva ndire kuti kupwanya mazenge kana madhiramu mobva mangovhara kuti kamudhuri mutemo muzimbabwe unotengeserwa doro makadaro pane license tifungi nokuti doro haritengeserwa mumapuranga haritengeserwa mumasenge pasina mudhuri asi uno hwavo hwavari kuita vakatanga kuitira imomo pashopa paipapa pauri kutengesera ndo pakatanga kutogadzikirwa audits padhoo rinopinda nevanhu after that achibva watanga kuita mumba iko zvino zvavakuita mumba wobva waunza mudzimai kuti tora uende kumba kwamai vako ndokwaunofana kunowachira dzinofana kudzoka dzakachena ende mudzimai akaita anotoita izvo anotowachira ikoko amai vati ona mwanangu orati asingosvika gazi so vabereki ndo vari kuti handichazivi kuti mwanangu akakanganisika here chii chiri kuitika ndikaramba ndakanyarara futi vanhu vaive vanoona zvinhu izvo vanoramba vachiti kwenaimi mwana uyu ndewenyu here uyu ndiani aunza nyaya kuchimuti vabereki vemwana yangoveka nyaya yokutsvaga kakuramba nayo mudzimai wekutanga muchiri kuyeuka here kambuka makusibanda kuramba mhosva chinyararire mukaenda mukoti anoti mukadzi wangu ndomudani uyakumba yes akasvika ikoko kuti akabvunza bati ndomudaini mai mwana chinyararire yes kuramba mhosva chinyararire chidzitsudzira kuti dzigosvika kamuri chikonzero ndimi vanhu vacho vanenge vari mukati mekufamba nadzo vanenge vari mukati mekudziteerera uyezve zvichiitika kwamuri kana zvazoitika kwamuri zvinofanira kuzozadzisa kuti toita seiko kuti basa rigoita sei rigotanga right paka Zimbabwe tapindira yekuti izvo zviri kuitika muzimbabwe zvimwe zvezvimwe zviri kuchema nevanhu kuti tingazvigadzirisirwa sei pakurarama kwedu. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuSlovela yakamira yakadai. Pane murume akashayikwa kwe3 days asingaonekwe. Mukadzi akaudza vehukama nevana vakatombomira kuenda kuchikoro vachizama kuti baba hatisi kuvaona asi havana kwavakataura kuti ndiri kuenda. Vakaenda kopi. Chinonetsa ndechekuti baba pavakashayikwa first day, second day, third day ravazowanikwa richibuda zuva mangwana vakawanikwa foni yababa kanoveke rudzi rwembudzi kakakandwa padhoo rebedroom kumusha uko pamba pavo asi vane 3 days vasikaita sei vasiri kuwanikwa. Right, zuva rakawanikwa foni iri vanhu vaienda nzvimbo iyi ine vanhu vakawanda vanokwira mabhazi vachiita zvokufamba kana kushandisa ngoro dzemadhongi vachienda kunosiyiwa kubhazi nekuti nzvimbo kunokwiriwa mabhazi kure. Kubva about 7 kilometers kubva kunogara baba ava nekuenda kunokwirira vanhu bhazi kuri kuma 15 kilometers pa 7 kilometers kubva kumba ndo pakawanikwa baba ava vakazorara asi pari padhuze nerimwe village vakarara pasati perodi. Vamwe vanozotaura vachiti iwo pari kunzi pawanikwa baba ava nesu takatofuma kusendi ipapo vamwe vakadarika netsoka vamwe vakadarika nemombe dzavo nemadhogi avo havana kuwana munhu asi munhu akazowanikwa papasi 6 kwakuedza chaive chiratidza kuti panga pakafira munhu uyu hapana kufukudzika hapana kana ropa nezvimwe zvakaitika asi anga nedzimwe nzvimbo dzinoratidza kuti haana zvimwe zvinhu zvakafanana nezizi zvino 1 zvigumo zvokwaleft zvese kugomo nekumaoko nekumagomo pange pasina ndokubva agerwa pagotsi uyezve nzira yaanoshandisa pakunozvibatsira nayo yange yakadamburwa yakabviswa nyama dzaikoko. Daniel Roshiwiri Binifo wakachwemba communication rara tikutukane baba vakatorwa vehukama vakaunganiswa mapurisa akaudzwa ndokuya kuzotora munhu ndokubva vaendesa kunzvimbo inoendeswa vakafa vaendeswa kudaro zvakagarirwa pasi kusvika adzaitiwa postmortem asi pakatiwa postmortem maresults akabuda anoti munhu akapondwa. Maresults akabuda pamutumbi wemunhu akawanikwa akafa kuSlovela zviri kunzi akapondwa kusanganisira nepagotsi pakawanikwa pakagerwa paipai panotonzi ndo pakatanga kurwa ndo pakakonzeresa rufu rwemunhu izvi nematambudziko. Vehukama vaungana pose paitwa mapostmortem nekugara kwemazuva ose postmortem haingotiwa zuva iroro munopiwa madays vanhu vachigadzirira kune vakabva kunze kwenyika
nyika yakafanana neSouth Africa, nyika yakafanana nekuBotswana, ine vamwe vangachiti bhosho. Tiri kukumbira kuti isusu tiwane munhu anotibatsira. Aya mafiro aya anenge ane chinangwa nokuti kumashure kune nyaya. Panga pasina mazuva murume uyu ambonetsera nemwe munhu vakaendesa kudare kwaSabhuku nenyaya yekuti murume uyu aitorerwa mukadzi neumwe businessman wakachwemba. Murume kana kuti mushakabvu pakaendesana kumatare kwaSabhuku, mushakabvu ndiye angachitorerwa mudzimai neumwe businessman ari munzvimbo omo. Hapana kuzoita mazuva murume uyu achibva aonekwa kaita sei akafa. Ende pakaendiwa kwaSabhuku pane sori yake yanzi businessman uyu hongu. Hapana zvakawanda zvatanyatsokunzwisisa, asi nekuda kwemamwe mashoko mashoma atanzwa aya, unofanira kubvisa zvakati, nekuti kana sina kubvisa panapa nyaya inofanira kuti iende kwamambo. Asati abhadharwa murume uyu anga atofa. Ende changadzi abhadharwe mbudzi 1 murume uyu anga atofa. Right, zuva rauya mutumbi pamba kuti akuchida kunovigwa mukoma KB, ndokubva avigwa zvakanaka. Avigwa kudaro businessman haana kuuya parufu, pakauya mukadzi wake. Pauya mukadzi wake, mukadzi paakauya apa neumwe mwana wabusinessman anove munhu atori nesendi yake, anoratidza kuti atove baba, akati handitauri nyaya dzisinei neni, uyezve paonekwa munhu akafa hapana pabudisa result nekuti baba ndivo vakauraya, saka kurufu hatiregi. Iye munzira kusauya kwake hatizive pari kunyara ndezvake. Yes, akagona mwana. Ndobva vaya namai vake parufu. But munozviziva mukoma KB, vanhu kana vane zvimwe zvanoziva vanenge vachitaura dzichidzodzera mukoma KB. Zvakaita mukadzi mwana akamira, asi mukadzi wabusinessman haana kukwanisa kugara parufu. Akaenda akangoenda akati akauya nehupfu kumusha kunonzi hupfu kana chibagi kana zvakwe nazvo. Akanga auya nehupfu akatoenda pana Sabhuku akati, Sabhuku, nyaya dziri panapa dzinosanganisira dzimwe nyaya dzemurume wangu dzedza, kuti ndisiye chinhu chakafanana nechikafu panapa hazviite. Zvandakuita inini ka ndihupfu ndakudzokera nawo, but ndiri kunotora mari, ndiudze iri mari ishande. Inini hangu handina dambudziko, asi nyaya dziri kutaurika panapa dzinondibata nokuti dziri kubudisa serechi remurume wangu. Saka Sabhuku, musanditi ndatiza panapa, ndiri kutodawo kuchema. Pamwe dai pasina ndinochemawo sei ndiri pano, hazviite. Ndobva adzokera. Adzokera mukoma KB. Zvikanzi nehama dzedze toda kudzokera. Hembe kadziunganidzwa apa. Tironge zuva renyeradzo nhasi. Hembe dzitodzi zvinoda kugoyiwa ngazvitogoyiwa nhasi. Musi wawigwa mushakabvu. Hatina nguva. Hongu baba vasiya vana, hongu vasiya nemukadzi. Asi toda kuti zvinoda kuitwa vamwe hatizokwanisi kudzoka tisiye tazviita. Kana zvida kungoronga, kana mukuru achienda akasiya tera kuti musi wamuchaungana itia zvakati, toziva kuti takasiya kuti tiite zvakati. Ngatiite zvese. Hembe dzikanzi ngadziunganidzwe, zvaitaura zvikanzi zvese zviri pano ngazviunganidzwe, ndo patichataura kuti sezvo iri mhuri pana amai nevana, zvinosara pano zvinosara, zvinoda kupiwa vamwe zvinoda kupiwa vamwe. Hapana zvinhu zvinobuda zvese pana pachikonzero, munhu anga nemusha wake nevana vake. Hembe dzaunganidzwa mukoma KB, masutu mabhachi anga ari munhu wari pakati nepakati pakurarama kwake. Mudanga make chemaitwa mumwe nemombe mbiri, mbudziwo anga nadzo, munhu anga ari pakati pa upenyu hwake wanga wakarongeka nezvaarizvo. Akararawo nhasi nenzara, mangwana anombodya, akaenda kune vamwe achikumbirawo anopiwa chikonzero anozivikanwa kuti mangwana anogona kuzoita peacework. Saka upenyu hwake wanga usina kushata pakurarama. Zvadaro mukoma KB, hembe dzaunganidzwa. Muzukuru nanasahwira vaunganidza hembe. Itai basa. Tiri kukumbira veukama, uyai padhuze basa redu rako yekutanga. Hembe dzedu taunganidza, chiuya itite zvokumhanya moda kudzokera kumabasa, tigoparadzana. Sviko izvo ndobva sei? Ndobva waunganidza zvinhu zveshe. Muzukuru amiri ari mukati mekutaura. Saka hembe patava panapa izvo tiri kukumbira utiudze kuti tochiita sei. Veukama ndimi munozivana kuti imba yekwanhengi nemba yekwanhengi munogona kusakwana zvinhu zvimese, nekuti imwe imba ine vana 7, imwe ine vana 14, imwe ine vana 30, pamwe hembe dziri apa idzi i14. Saka munoti mukati 1 kuimba yekwanhengi, 1 kuimba yekwanhengi, 1 kuimba yekwanhengi, zvikabhalansa kudaro, mukaona zvakwana vanhu vapera, mudzokorora zvakare kusvika hembe dzaita sei zvakwana. Mukoma KB, panguva yekunzi izvo tiri kukumbira mukuru anouya kuti azombopira pana kuti tirenge kuita basa. Vanhu vari vakuru vanombotarisana kuti achasimuka ndiani. Mukoma KB, pakangoita senge pangoita kamhepo. Paita kamhepo, vanhu vakaona mukoma KB pahembe pai. Hapana akatiza nyaya ndoda kutaura iyi. Sivene ngatifambei tese.
vanhu vakangoona pamusoro penhumbi parara gudo. Hapana akaita simba rekusimuka. Vanhu magariro avanga vakaita vaiti vakadzi vakaita senge kanonge ka half round, half moon, varume zvakare. Asi kwavanonosanganira kuya ndo panoita sekunonzi iground rekuti munhu anopinda nekubuda ndo paanopindira. Rakarara rakatarisa kumadhara mahombe anga aripo ipapo. Vanhu vese vakamirira kuti achasumuka ndiani. Vanhu vese vakakuguma vese vakatarisa gudo rakarara pahembe. Vanhu vakadaro zvokusvika kuma 5 minutes hapana akasimuka. Munhu wese akagara, hapana akataura, hapana akakosora. Vanhu vanga kutarisa kuti ndo zvapo. Hapana kwesa kuudza munhu uri kuona here kuti munhu wese agara ndopanga akatarira. Vadaro mukoma KB ndiro nyamu ndokutanga kubvisa hembe richikanda mumasaidi kwete kuvanhu. Ipapo pane sutu yanga iri pasi ndokubva ratora sutu ndokutanga kuchifamba nemakumbo matatu yakaita zvokumonyowa kudaiwo ichasenge iri kumonererwa mune rimwe gumbo ndobva rabuda nayo gudo iro richitooneka ndobva raenda gudo. Vanhu vasara mukoma KB sutu yakatora trauzi nebhachi kana kuti zvanga zvakatopfekanidzwa yes. Ndo zvazvanga zviri zvakatopfekanidzwa. Sutu yaitori shetu mukati complete zvairi yakangosumudzwa yakadaro ndobva rabuda. Hapana akatevera. Hapana handi kumamisha kungodaisopinda mune imwe stende daisopinda mune imwe stende. Vanhu vaibva ikoko mukoma KB kwakaenda gudo havana kukwanisa kuuya vachiwana gudo vaiti muri kunyeba vanhu makaungana. Hapana chataona isusu. Sutu yakazowanikwa mukoma KB yakaenda kunosiiwa padhoremba rabusinessman anga asina mazuva aindisa kumatare. Ndopa yakanosiiwa. Yasiiwa ipapo munhu akakwanisa kuona gudo. Mukadzi uya abva pachibatuko ari kutaurikaya angaitika apo businessman apo angafamba nebhisimisi anofamba nemotokari yerudzi rwepamusoro. Izvo ndiri kuzvitaura chikonzero. Businessman pachake akazokwanisa kutaura oneni achiti hasi manyepo bhosho asi ane zvaakataura zvatisingakwanisi kutaura. Daniel Oshiwiri Binefo wakachweba kiminikasha inzwa mapati handiti vaona kude kumbauku. Sutu iye nekusiiwa yakadaro ndokubva yabviswa pane kemukati kaikaya ka before batch kadi rimwe zita rakadoshedzerwa risingagoni kushedzera zvakwe ikakako ndo kakazosara. Imwe yese ndobva yapisirwa padho ipapo ikako kega ndobva kasiiwa. Mukadzi anoti ndakakaona kachisiiwa ndokubuda achimhanya akati vanhu vakawanda mumudzimba vakawanda varipo vana ndokudzokera zvakare kuri kuzvikanzi vedu we muri parufu zvenyu but zvatikakupa kwakuko kune gudo rasvika rasiya sutu pamberi pedho vachidzokera nevanhu vari kuona sutu yakatsva kwasara chete kawestcott apo katurikwa panokochekerwa dho rekumusha pepe panoti kubva pa tinoti door frame nedho pazvinokochekerana zvisiswa key ndo pakazenge kakahengwa pakahendura zvokuti osada kuvhura dho otanga kutobata ipapo ndo pakahengwa ipapo. Saka ndiro zvaitika zvikanzi zviri kupi pamasvika pana panjano muri kuona tasefesi dzevanhu kuti vakaita sei. Ndo zvaitika gudo rabva pano sutu yauya ikoko ndeye pano. Zvikanzi nemukadzi inini hangu zviri kutaurwa nevanhu handifungi kuti manyepo. Ndichibva pano handidzokeri kumba kwangu handizivi kuti vana vangu vanachibva kuchikoro nakupi. Ndizvaona baba ndobva afonera murume ari kufonera murume mukoma KB ari kudavirwa foni yake nemapurisa. Zvikanzi no motokari muri chii chacho zvikandi ndiri mudzimai wacho zvikanzi tiri paaccident. Murume wenyu aita accident kupi murodhi ikokoko kusilovera ikoko aita accident. Kutaura kuno tiri patiri panapaka aita accident. Saka nevanhu vanga katakura tiri kutobvisa vanhu izvezvi tiri kutosvika pasini paitika zvinhu. Kupi zvikanzi kwatiri tobvaodzo kwatiri zvikanzi bati vanhu vachibva panapa pane vanhu 2 vafa. Murume wenyu hana kuita sei haana kubva tichibva panapa tiri kumuendesa kuhospital kana muchida kumuona muchamona kuhospital. Ndobva aenda kuhospital mukoma KB akazodudzira iye ari muhospital anoti handisi kurara ndakarara. Mufi uya uyu ari kuuya achitaura kuti wakandiurayirei
ndakuabvunza baba ava kuti muna chekuziva here pamusoro pekuuraya vanhu. Baba vanoti isusu handizivi. Saka ndiri kukumbira kana chii chipomerwa nokuti ane zvaakandiudza kuti inini enda unogara pasi nehama dzangu. Saka inini kana ndabuda muhospital munomu ndichaenda kunogara pasi nehama dzangu. Handizivi nokuti inini nyaya iyoyo handiizivi. Ndakutomirira zviri kubva kuhama dzemufi uyu. Saka veukama kuti vachibvisa hembe panze paya pavadziunganidza mukoma KB 2 days dziri papo dzakabviswa nomubatsiri. Pakashedzwa mubatsiri ndiye akabvisa hembe akati isai hembe mumba. Ko nemiwo manga mazvitora kupi kuti nhasi munhu afa makutogwa hembe. Ko ndo zviri kuitika kamazuva ano baba Isabel vamonenge uchida kuenda kumabasa. Basi ipapo akatozviudzwa kuti maita sei makanganisa nokuti munhu yakafa achipondwa uyu ari kuda nguva nemi. Dzimwe dzenguva dai makatogara nemunhu uyu zvakanaka, kugara zvakanaka kuti sevanhu vanoiswa mumba veve nokuti vakaramba kuti aiswe mumba maitogona kuona chikupai chiratidzo chake ega zviripo. But pari zvinozvi ndoda kukuisirai chiratidzo chandoda kuti panapa ndechekuti ndichibva panapa vanhu vachona vese vanofanira kuti vakuzadzise nekuti mufu uyu ari kutorwa ega but panoda kuzadziswa zvoda kuzadziswa, right? Saka iko zvinozvi tamirira kunzwa kuti zvoda kuzadziswa ndezvipi. But manzwiro andaita nezuro ndo pakabuda murume accident muhospital. Businessman akunzwa zvakanaka akabudiswa. Unogona kungosoda kunzwa zvakanaka but chipatara chinogona kukuudza kuti pawave apa unopedzisira mapirisi kudzimba wasefi. So businessman ndiye akakuudzai kuti ari kusangana kana kuti mushakavhu mufi ari kumushanyira ndiye pachake ega apo hama dzakatanudza nyaya iyi. Ndo zvaitika Bhosho kuti tikuone zvinhu chanetseka ritika businessman achibva nibateka kati Bhosho ukanzwa nyaya yakadai so ndini munhu wacho. Izvi kutera kuti kwanzira ndiri pai ndiri muchipatara. Mataura kuti businessman pane zvakakuudzai zvamusiri kudaka kutaura zvine chekuita here nezverufu rwemurume uyu. Aiwa hazvina chekuita nezverufu, zvine chekuita nemudzimai wake. Okay, businessman vanhu vanogona kungozinesa mukoma KB akandiudza but inini pachangu ndinanga ndichiti ndinogona kungozvisarudza ndombozvisa pasaidi. akati kudini? Business baba vakafa vane vana vanokwenda kuita 4. Businessman ari kuti iye pavana 4 tundi vake. Saka businessman aidanana nemudzimai womushakava vakatodzidza chikoro chimwe chete kuendesana kumatare edzimhosva. Nyaya yange iri chokwadi. Businessman ari kuti pawana 4 tundi wake ndevake ari kuti ndotovaitira zvimwe zvinhu. Patori nomwe mwana akatomboudzwa atori nesecret iyoyo anozviziva pavana ivo vari kutorarama. Ndiani akapisa sutu payakasiwa padoo pamba pa businessman? Havana kumuona amai vachitiza vakasiya sutu yakakwana iripo ende sutu kwayakabva kurufu yakabva yakakwana. Asi amai vachitiza vachizoenda kuwana vachizoitarisa vakaona sutu yaita sei yatsva kangosara kaBhosho. Kawasikoti kabefore batch kanga kakaturiko pahenga kana kuti kakakoshekerwa paipa panosangana key nedoor frame anti kids kumusha dzedzi kukoshekerera pachihuri ndo kakarembera kakangopfekerwa ipapo. Silovera pakiti silovera kana kune masaisai kana muchibata chimuti National FM ngatifambe itese pa WhatsApp platform yedu 0713 938 538. Baba Isabel mataura nyaya yokuti mushure mekusawanikwa mekudisappear kwa baba ava vekusolobera foni yavo yavaishandisa katinoti kambudzi kafoni kadiki kakazowanikwa kari pachivanzi kana kuti pamusoro pemba yavo. Pane here akazozikana kuti ndiani akaunza foni? Hapana mukoma KB chero mufoni machona kam manga musina kana one contact kana message kana chi zvese yange chingori foni. Line ranga ende pavakaiona foni line ranga ririmo kwanzi chero akazofona kuita missed call panga pasina kana yange chingori foni. Ndiyo foni yavaishandisa ndikangari kambudzi kashu kako ya pakaipa. Baba Isabel amai ava zvakaenda kunoripota kumapurisa ekuEpworth pane here matano akatorwa nemapurisa kubudikidza nenyaya yokushungurudzwa kwari vakatora vachiti zvavanofanira kuti vatore chi protection order. Asi vabatsirwa nekudaro veukama varototowa kumwana wavo ndiye dambudziko. Nguva yaanongodzokera pane zvinenge zvarongwa zvese
anofanira kuti zi achendere mberi nokuti upenyu mwene wawo ende chiro vari vabereki but mwana wawo akasatungamira pazvinhu zvake havana zvavanogona kuita vari kutotiwo mwana wawo havazivi kuti ane zvaakaitwa here vari kuona sekuti ari kushandiswa. Hei, muri kufunga kuti mudzimai uyu pane zvaari kushandisirwa nemurume wake? Nokuti haana mataro anogona kuchema but akangosvika pamba onyarira zvake zi hapana chaachada mangwana zvakare wodzoka akatakura katundu kekuti kanowachwa. Kiki kuseka kwepa WhatsApp KB na Bozho ndiri kunyatso kugaya hangu mukanya vakarova sutu ndinonzi Thomas Njowa ndiri kunoku kubuliri Bashirova amai kumagude tekesa musutu kumagude kubamba huko kwa mkanya vakatakura sutu. Amaiwe mudzimai wa businessman achiripo pamba here baba Isabel achiripo pamba pa aiwa pakatodzokera kurufu akati handikwanisi kudzokera kumba handikwanisi saka ari kupi akatoenda kumwe kweukama kwaakaenda saka ari kusiya murume achirwara because iye businessman paadzoka kwezvinozvo akabva adzoka kumba so chansati nadzo nechekuti kudzoka kwakaita nezuro mukadzi adzoka were achibva kupi kuhama achidzoka pamba right pakaipa chamakabatira kamuri yeZimbabwe mupfapfaidza ichokwadi mukoma kepinde muri yeZimbabwe azvipere zvinenge zviripo zvakabakatirwa zviri mukati mekufamba muri yeZimbabwe paka apa ndakuchirova dhunge mutunge kusina kwechemeni kwanzi ma-dying minutes maroverwo akazoitwa Dynamos neCapsa ndo kana kuda kuenda kuma-dying minutes rikiti pfu sorry matimbare ndo zviripo murombo uinawo muri yeZimbabwe. Nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika kunkai nyaya yakaitika kunkai muri yeZimbabwe yakamira yakadai. Pane family ine vana vasingaroorwe ine vana vari kungofa kana kuti vanhu vari kungofa kunyanya vana vadiki vari kuti mufamily mavo mune vana vakaroora vane vana 1 vana vadiki asi ukatarisa mufamily umo mwana anonzi mudiki pafamily yese ari kuma 13 years vana vese vakaroorana vese iko zvinozvo vari kuita vana but vari kuenda pasi vari kufa. Hey, vamabasa vari kuroorwa vamwe vachidzoka ndokubva vagara pasi zvikanzi vedu wei vakagara vachitaura nyaya yekuti ngatitsvage mubatsiri vakuru vetaura vachiti hongu tingatsvaga mubatsiri but vamwe hatina zvikwanisiro anozobhadhara ndiani kusvikira vamwe vana vakaenda kudzimwe dzingu kunze kwenyika vari kudzingwa mukati mabasa vachidzoka vakaona dzimotokari dzichikofa dzisingafambi dzakamira vana ndokuunganidza mari zvikanzi ngatitsvage mubatsiri tamuwana vatsvaga mubatsiri vamuwana mukoma KB mubatsiri akatsvagwa zvikanzi anofanira kusvika pamba pazibaba anova ndimukuru womufamily wekutanga paakauya mukoma KB ndiye munhu wana aiuya akauya ngekutanga achingopinda muyadhi kuti atenge basa ndobvaita bofu kungobuda muyadhi akuona ndokuenda nekunogadzirira ndokudzoka zvakare achingopinda muyadhi ndobvaita bofu beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yebeni wo varoi havana piro mumba iwe baba Isabel baba pati muri kuti muri yekunkai yes vagara pasi vaona kuti pamusha hapana kumira zvakanaka kumira mushe vatsvaga mubatsiri abvuma kuti yesi ndiri kubwera confirm Roger ndiri kuuya achingopinda chete muyandi rabofu ndokubva adzokera achidzoka mukoma KB achingopinda muyandi zvakare rabofu kechi 3 paakadzoka akapinda zvakanaka haana kuita bofu hembe dzanga apfeka ndobva dzatsva ngandu dziri pamuviri dzanga dziri hembe dzerudzi aiwa anditi vanopfeka vanoti vanosungirira micheka angari mubatsiro chivanhu anosungirira micheka iye ichiwa tu ati izvozvo ndo zvakabhebha izvozvo vabatsiri vava anoshanda navo vakati guys pana patauzwa vana musondosa paakazudzuka kuchi 3 akatodzoka asina musondosa rababa lavo Zimbabwe kushandira vanhu ndinogara ndakataura maprofit vana godobori vemabhidhiri please mirai munokuwara kunodiwa vanhu vechokwadi wandiri kutaura uyu mukoma KB
chake iye akazodzoka kechi3 kechi4 kechitsopo pakadzoka ndobva asvikira kwa Sabhuku akati Sabhuku manga makaziviswa iri kushaya mubatsiri sokanzi ndakaziviswa ndatoine 3-4 times chingodza kuti masvika kudzokera kwenyandi azvikunzi zvikanzi pane zvaitika patinoza kana vakutaura vanotaura uyo mushoni vanoita sei yavanotaura yekusimbisa basa kuti no unenge usingaziviti kwauri kuenda ukamira sei zvikanzi iko zvino zvindadzoka nemhaka yei manga musingazivi ndaidzokera chikonzero kwandaisvikira kuziriko. Okay, ndasvikira kumba kwenyu Sabhuku ndine nzvimbo yandiri kukumbira imimi kuti mungondipa vandiri kuda kushandira handidi chandinonzwa kana kubvunzwa naiwo kuti ngatiite zvakati ndoda kuzongovaudza kuti uyai pano. right, wabve kumba handiri kupinda mudzimba dzavo uyezve nzvimbo yacho yandiri kuda kushandira handidi kuti vauye ivo kuzokumbira kwamuri. Inini ndiri kutaura nemi ndatenderwa maratidza kuti Sabhuku makaudzwa kuti ndichauya asi Sabhuku mashindiro andinoda kuita inini handidi nzvimbo ine chekuita nevanhu ndoda kuzongovadana ndipei Sabhuku nzvimbo yamunofungira imimi kuti ndikashanda nefamily munoziva kuwanda kwayo kuti inokwana. Sikanzi rega ndivafone sikanzi no musavaudze musatotaure navo ende kuuya kwandada ndichidzoka izvezvi havasi kuziva ndoda kuti vatozoudzwa nemi kuti ndapindire. right, Sikanzi right ndobva avaudza kuti zvakadai Sabhuku sikaona kuti zveshori hapana chinobuda rega ndivape ndobva avapa nzvimbo yakanovapa manje yakanopiwa kudhuze nekuchibhorani zvikanzi panozodiwa mvura saka kazhinji vanhu ngavaitire shande basa ravo padhuze nemvura. Sabhuku musati matanga basa izvezvi tsvakai vakomana vanogona kuisa nzvimbo iyoyo matoilets. okay, pose pakaisiwa matoilets vanhu akumboziva chaitika vaitori vanhu ende timu yanga iri nyowani. Pakazoita shoko rokutumirwa Sabhuku nzi family yakati uyai kumba kwangu vachibva vaenda. Pavakaenda vaiti iwo varida kubvunzwa nyaya yekunzi chii chakaitika mumashure kuti kwakauya munhu kukatsva hembe kukaya munhu akaita bofu chindi zvakafungidza. Vakangosvika kati ndakauya makandituma ini kuti makandikumbira kuti muri kutsvaga mubatsiri ndanzi ndikuzivisei nemubatsiri wenyu kuti asvika apo ndo pamunofanira kuti munoshandirwa apo ndo paari kugara. Pakaita vamwe vanhu vakakwira mabhazi vachida kurova pasi kutiza vakateverwa nevakomana vasati vakwira rimwe bhazi rechi2 pavaidzikira vakanzi aiwazve ingava neshoko rasvika kumunhu wese kubva kwaSabhuku chinzi tiri kudiwa komakwira sei ndikubva vadzokera. Vadzokera ikoko zvikanzi ndiri kuda 1 anosviti anoenda kuchechi kunyanya kana ari mukadzi asina murume wake kana achizviti anoenda kuchechi kunyanya ari mukadzi wangu ndoda munhu anoenda kuchechi but kunyanya ari mukadzi asina murume. Pane zvandiri kuda kwaari ndobva atowanikwa awanikwa iye zvikanzi no uyu achida akafanana nemunhu ane murume nokuti ndiri kuona manje angari pamurume zvikanzi ichokwadi nyaya yake ichiri kumatare ende kana gupura vachati vapanana zvikanzi no saka achiri pamurume. Ndiani umwe wamunoziva zvikanzi but ndiwe chikuru nditeta vakafirwa kudhara zvikanzi yes ngavauye vanotokera sina murume ka no problem. Zvikanzi ndiri kukumbirawo chipfuwo chiri pamba penyu 1 chipfuwo chiri pamba penyu yei veukama chipfuwo ichi muchachibhadhara ndachitora ndini but ndochandoda kuti chishande kwamuri but muchaita sei muchachibhadhara. Mama chipfuwo chamuri kufungidzira chiri pamba penyu asi handidi chinhu chakakura senge mombe kana dhongi kwete ndoda mbudzi zvichidzika vachibva vati ndine imbwa yangu yandinayo pamba zvikanzi no problem ndoziva zvinhu zvandidi zvandoda ende munotora muye nayo imbwa ida kunzirwa ingada kuuya kwaungana vanhu ka plus nekumba kunogara mai ava inokwaida kufamba ndobva vadzi iwo ngavaende kumba vaenda kumba ichibva yatevera ichingosvika paya vachibva svika chinomira panani panomubatsiri ichibva yasvika ndobva aita zvaikaita mukoma kepi iyo aichadi kubva pana godobori yakutotenderera chimuruwa nemuswe ipapo yakutotenderera chimuruwa nemuswe ipapo zvikanzi right. Zvikanzi veukama kave kichingano tichirwisa mune mari imwe yamakandipa muchiti imwe mari muchazondipa ndapedza basa muriri pana pairi kutambura ende handidi kukuudzai manyepo kana takundikana kuti tiite basa iri tikabva panapa munogona kutofa 3 vana pawiki munogona kutofa 3 kana vari kuvarume munogona kudzoka mese 1 day mimba dzichibva zvataita tatanga hondo aida kutourawa ndini kuti ndavingei kwete inini ndega neakatanga nyaya iyi ane zvakaitika maari zvaasati akuudzai
ndo pakabuda mukoma na mukoma KB anova ndiye aishandira kunyika kuSouth Africa akadzingwa basa achibuda achiti ane 3 times achitsva hembe yemukati. Hembe yemukati akaipfeka yaitsva hembe dzekunze isina kutsva. Achiti pane pakato achori ku Beit Bridge achitouya kuZimbabwe atodzika kuti adzikira paipa achida kutsvaga motokari dzekubva uko achiti akatsva ari muvanhu akamira achitsvaga pachikafu mano aitonzwa kuti mukati ari kutsva. Achizoenda kuchiro chinobvisa hembe ari kuona anguwa madota hembe yemukati. Atori nemasaini ekuti asenge munhu uyoyo hembe kana kuti ruoko rukaiswa plaster rinoita sokuibva nyama dzake dzisaita sei dzaibva. Akapfeka hembe 3 times achitsva hembe akapfeka. Ndiye anga atanga nyaya idzi. Yeti mukati menzvimbo imwana baba 3 itori timu inotorongana kuti nhasi tikuenda kwanhengi tag team. Umwe wacho mukoma KB atori bofu aoni but ari mugroup yevanhu vaita zvinhu izvi. Imbwa yaamai ava yakatorwa ikaiswa mubhegi rikavharwa. Vanhu vakashemedzera kuti muri kuita bhegi ukavhara sei chinhu chiri mukati chisingafeme zvikanzi no problem. Isusu pana panyoranai pasi kuti kana tichinge takutanga basa tinotanga kwani tichienda kwani. Vanhu vakaita kuti netsera kuti totanga kupi zvikanzi ngatenge kwa baba kwakaenda mukoma KB kwakanobuda mupurwa. So munhu aiti kana akuenda mukoma KB vanoita queue vamwe vachiridza mbira dzavo vachienda ikoko. Kana vasvika ikoko mukoma KB bhegi raienda rakabatwa mumaoko nemunhu anoshanda nakudobori rosvika ipapo rodziswa pasi. Vaiti vakasvika pamba apa vanovhura door vovhura bhegi imbwa ipinda mukati. Imbwa ndo yakazenge yakushanda yakubvisa zvinhu ndo yaibuda nechinhu chiri mukati vachienda panze. Pane misheni kuda kuita 3 yakabatwa imwe yakakumbirwa nemubatsiri kuti vedu we ava vanhu ava avangogariwo vari vanhu zvimwe zvinhu zvavainazvo hazvinei nemi toita zvanhu vamwana ndo panotangira nyaya apa mviro dzemhanza tida kusara tese tiri madzimai vekuti vakaona nyoka ndio kunext door uyai hakuna pana kusara nechinhu. Vanhu vakatorerwa zvinhu mukoma KB asi mumba mababa ava vanhu vendiwo vasingaoni makabuditswa mupurwa. waishandei mupurwa mukoma KB waishandiswa kunzi waipinda mudzimba dzevanhu uchiyamwa madzimai uchipinda matanga emombe dzevanhu ichiyamwa mukaka mombe dzisingabereki. Ndiye mudhara akawanikwa aine 14 mapadza ekunzi nguva yekusakura aendesa vanhu kunorima kunosakura vanhu vachibuka vakanoita mangwana kuseni usiku vasingazivi. Paunozoenda kumunda kwako zviro zvakadhakwa watobva iwe unofunga kuti kuenda kumunda unenge watobva kubasa. Vapedza kudaro vachibva vaita sei zvikanzi no isusu akudzokera but shedza isabhuka uye pano uyu panyaya dzake dzichiitika munomo ndo dziri kukonzeresa. Vachipedza kudaro mukoma KB umwe baba achibva aenda kumapurisa kunoripota aenda kumapurisa kunoripota zvikanzi ndapumwa ndanangwa baba pati. Achipedza kudaro achibva auya nemapurisa achiuya nemapurisa mukoma KB achingodzinga motokari kuti aende kunotaridza kuti vanhu wacho akaita zvinhu izvozvo achiburuka motokari rabofu. Achaona polisi iri kushevedzera kuti no tiri kukumbira tesei tiende panzvimbo vanhu vakaunganawa vefamily ndo vaiti kodebo rigara apa kana vauye tisira kushevedza tichachaura nevanhu ava kana ari mapurisa tigoratidza kuti uyu munhu uyu zvakaita takazviona vamwe vari kubva mandova daisoka rabofu akuudza mapurisa kuti tauda kuendako ari kuti handichaoni vari mapurisa saka tichitoenda kume vachivakwira mota bhabhabha nechivariwa pasi kana maurongeka mozodzoka iko zvinyamira kudaro iye kuti ari kuda kwanditaka ari kuona ndobvanzi nevekama uri kuda here kuita sei kunoripota munhu asati aita sei adzokera because pana unovhurisa madhokesi ndiye munhu wada kuita sei wada kusungisa. Isusu takawirana seukama patakanyorerana paripo tanga tamirira kuudza mapurisa kuti takanyorerana apa tikaenda kwasabu kaisa signature ari kuzviziva nyaya yako ndei ende iwe mumba mako amusi makapinda mega makapinda nemwe ende une mwana akapupura iwewe kuti mupurwa ndakambokuona kuseni kuma44 ndichibva kudoro ndikakuudzai baba mukaramba kati unopenga here panosvika mupurwa pana basango here. Baba vakawanikwa vaine bhagedhi ranga riri mumba renhengeni moziva remukoma KB tsvanzva zvichiedziswa kana riri mumba maraigara raifidwa nenhengeni ende handizivi kuti
mupurwa unosvika nengeni. Hey. Vaitokwira pasi babava kuenda kune dzimwe nzvimbo dzinowanika nhengeni nekuti nzvimbo yandiri kutaura iyi kwanzi aiwanike tsvanzva, asi tsvanzva dzanga dziri mumba ende mukadzi wavo kana vana hapana panotaura kuti zuva rimwe chete vakamboona babava vachidzika bhazi vakatakura bhagedhi renhengeni. Nhengeni vakadziona zuva iroro dzichiburitswa mboti ndo chikafu chepurwa ushu. Zvikanzi no, kana pane vari kupikisa ndakumbodzokera, asi pandiri kudzoka zvakare zvinoda kudzokorera kepiri tione kuti pane zvakasara here kana kuti pane ari kuti ndiri kuvabatirirwa. Baba vachibva kudaro mukoma KB ndokubva vaenda kudhorobha riri pashure padhuze ndokudiwa nevakomana 3 vavakaenda musango anove makorokosa akapaza imba yemurume uyu. Mukomana uya akanga ukusouth Africa akanga atanga kuronga nyaya iyi akatiza usiku vakomana vayo nemapemba achida kuurawa. But nyaya yakadzorera zvakare kumapurisa. Polisi vakataura kuti tirikumbotsvagidzwa zvakamira sei nokuti kana vakomana vakatiza hatikwanisi kunongedzera umwe munhu kuti uyu ndiye atuma. Totanga taita sei? Taita tsvakurudzo. But mukoma KB veukama vakazoenda kuna Sabhuku vachibva vati Sabhuku tauya pana pane murume uyu musati maziva kuti ndiane nyaya tiri kukumbira kuti mumugarise kumberi. Tine zvatoda kutaura kumunhu uyu tichimuudza isusu asi kuri kumberi kwenyu Sabhuku. Ndokubva vati veukama baba vana vaiti baba vazukuru vachiti sekuru madzimai achiti baba toda kuti tikuudzei mudhara wedu tikawanika chimwe chinhu chichaitika muno chekurohwa kwevanhu kana chii chiri kuitika ari kukonzeresa ndimi takukupindai tega basopo ndo nyaya yakapedzereswa. Sabhuku akati handina chandapinda mangouya kuzotaurirana pandiri musazoti mangwana chii ndanga ndiripo asi shoko rataurwa nevaukama baba ndarinzwa mune zvamunoda kudavira here. Zvikanzi aiwa asi shoko ravataura ndekuti ndichaita sei ini ndakaitirwa mudzimai kare. Baba vari kuti ivo vakabviswa chiremerera nokutorwa kwakaitwa mpurwa. Unobatika sei? Chokwadi muri yeZimbabwe kana muchida kundibata munondibata panhamba dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise, nhamba dzandinoshevedza pano inhamba dzine uremu ndinoshevedzera ndichiti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho kune vanoda kundibata. Tinotenda madzinzwa kanhamba dzababa Isabel Bozhongora Washington Marimira ndidzo nhamba dzamunovabata kuitira kuti muvape nyaya pamwe chete